Zvatotanga mhuri yeZimbabwe iko zvinezvi vaMnangagwa vabva vari bara kuita kandege cheko vachibva kuUganda mushure mekunge vanzwa nyaya dzanga dzichibudiswa nevakomana vanotaura nyaya dzakasiyana-siyana dzinenge dzichiitika because panzi vamuhadhi vafunga kuziya basa. Yamakateerera kudai so ndiyo nyaya version yacho patinokupai nhau nezvinhu zvakasiyana-siyana maupdates zvinenge zvichiitika munyika yekwedu iko zvinezvi nhasi zvinhu hazvina kumira zvakanaka munyika yekwedu yekuZimbabwe. Tanzwa mashoko ari kuvhundutsa kwazvo, ayo mashoko asvika kune mutungamiriri weZANU-PF vari baba avo vaShoni naCollins naJunior vanotonga Zimbabwe zvechipawa zvechimonya-monya, nekuti pakamhenge pari kuitika nyaya nezuro pachinzi parliament yambovhariswa nyaya dzeimpeachment dziri kungopisa kuZimbabwe nekuti vari kunzi vari kuda kubviswa, iro rinova shoko riri kufambiswa neGeza Revolution naNanyuka Mabhunu vari kutaura kuti baba ivavo ngavabve chero zviite sei. Munongoziva kuti pakamhenge pagadzirwa kuti paitwe demonstration asi vakatuma mapurisa ana Mufana Mutamba nerimwe timu ravo vakatuma mapurisa ende mauto anga ari pastandby ende pakazobuda mashoko akasiyana-siyana zvakazoita kuti demonstration ikanzurwe, asi vanhu vamwewo havana kuzoziva kuti demonstration iya yakazokanzurwa, asi pakazongonzi tinotenda vakakwanisa kuzenge vachibuda. Saka shoko riripo manje nderekuti vaMnangagwa vanga vaenda kuUganda ikoko vatambira message dzavavhundutsa vari ikoko dzavarovesa nehana dzaita kuti vatadze kana kupedza chikafu. Handifunge kuti vadya nhasi vakaguta, chavatodya changa chitori chishoma takazvitarisa, nekuti shoko rabuda apa ravhundutsa. Kana nesu nanhasi tichiri kutya pabuda mashoko anosiririsa kwazvo, asi ari mashoko anoita kuti zvoni zvinhu zvigadzirike kana kuti zvinoratidza kuti nyika inogona kunge yatotorwa nevanhu vavari kususpecta. Saka vafunga kuti pamwe kuZimbabwe chatochaya. Shoko ratanga rabuda rakanzi Vice President Kembo Mohadi has reportedly informed President Emmerson Mnangagwa that he wishes to retire due to poor health. Zvikanzi utano hwechinherera-nherera, utano hwekutamburira-tamburira, utano hweurombo-rombo ndo hwanga hwasara pana vaKembo Mohadi. Saka vanga vataura kuti inini zvangu hangu ndakatarisa nyaya iyoyo zviri nani ndisiye basa, nekuti vana veZimbabwe vanga vari kupopota zvakanyanyisa kuti sei vachisiya munhu anotorwarawo zvake, munhu achembera zvake, asingachanyatsoona zvake, anokwanisa here kuverenga mapepa emupresidential office anga asara aripo, because it doesn't make sense kuti munhu anosara akabata president's office iye achitadza kuita take care of himself. How is he going to take care of the country? Ndo mashoko anga ari kubvunzwa neveruzhinji vakawanda kuti saka iye wacho zvake anozoita sei kuti atore maresponsibilities enyika. Tinozviziva kuti ofisi yacho vanenge vari kungoningina munhu ari able bodied, ari zvese akakwana zviri kushanda, anenge unonga asiri kudiwa muofisi imo, because tiri kunzwa kuti even ivo vaMnangagwa vari kuita dambudziko rekukanganwa ende vanhu vari kutopanika kuti ko kana vakakanganwa kuti pane zvimwe zvinhu zvinoita kuti nyika itopinda panguva pana taisireva vanhu vanoita sei, because mumwe dzimwe nguva unogona kungodenera hondo musingazvizivi, kuti munhu anenge akukanganwa kuti zvinourayisa anogona kungoti zvese itai. Nevapfana vanoshanda navo vaya vane dzungu risingaite, ana Jane Van Muswere, ana Daniel Garwe, chikwata chacho list rakatokurisa revamwe vanhu vari unnecessary, ana Niki Mangwana vemaziguma mazimusoro mahombe nana Christopher Mutsvangwa, ayo makomrade akaenda kunodzidza English kuhondo instead yekuti vasunungure nyika. Saka zvizhinji zvinenge zviri kuitika ipapa. Saka vanga vari kutya pavanzwa shoko rekuti vamuhadhi vafunga kuti vakuda kusiya basa, ivo mupfungwa dzavo havo vafungidzira kuti pamwe zvichida vamuhadhi vanogona kunge vasangana nazvo kuZimbabwe ikoko. Saka pasina nguva tabva tangotambira shoko rekuti His Excellency President Emmerson Mnangagwa is back home from Kampala, Uganda, where he attended the 11th session on the Africa Regional Forum on Sustainable Development. The forum's theme is driving job creation and economic growth through sustainable, inclusive science and evidence-based solution for 2030 agenda and agenda 2063. I don't know kuti 2063 vanenge vachiri vapenyu here. Takazvitarisa vaMnangagwa vanenge vafa kudhara 2063. Kana 2063 vakasvika vachiri vapenyu, aiwa uyai mundimanikidze kuti chivhare zvenyu YouTube iyoyo nekuti hapana zvamuri kutaura panyaya version 2063 kubva pari nhasi.
madecades mamwe anotodiwa akatowanda almost 4 decades. Saka zvinototarisirwa kuti zvinenge zviri pachena, asi vanhu vari kutaura kuti vari kuda kutora madecisions at 2063 ivo vanenge vasisingachati, vanenge vatofa kudhara, hatizivi kuti zviri kufamba sei. Ende nyaya imwe yanga iri kutenderera ndeyekuti Zimbabwe, nyika dzese dzairi kutamba nadzo, mafriend eZimbabwe havane ukama neushamwari nawo, marombe ega ega, hakuna ane zvine svinhu kunyika yakwake. Ukaona munhu wese anonzi anotamba nenyika yeZimbabwe, kunyika kwake rinenge riri rombe. Nyika yavo inenge isina chainacho, nyika yavo inenge ine nzara, nyika yavo inenge ine nhamo, isina ma-investors, inenge ine unemployment rate riri padenga denga. Saka zvinhu zvese izvozvo tagara pasi kuti tizviongorore, tikazviona kuti ndo zvazvinenge zvichiitika. Saka iko zvinezvi kune bata wabata, handisi kuziva kuti vari kutarisa kuti ani, nekuti pane mamwe mashoko ambenge abuda zvekare nezuro kunzizoni ivo pavakabuda vachienda kuUganda. Kune chikwata chana Owen Mudha Ncube changa chagadzira kuti endai munodzima VP Chiwenga kana muchikwanisa, endai munodzima munhu. Asi tese tinoziva kuti pane imwe inonzi hard target yekuti unongoudzwawo zvinhu nemunhu yekuti iye pachake haazvikwanisi, akungoriska mari ngoti kana pana anozvigona ngaaende anondiitirawo, ndozouya ndichikutendai, ndozouya ndichikudayirai. Asi vazotambirwa nebad news vari ikoko kunzi vamohadhi vafunga kusiya basa. Ivo vanga vakatarisira kunzwa shoko rekuti anzi kuri kunzi pamwe kune kunzi kwapindwa, nekuti munozviziva zvinomboitika zvema-assassination. VaDonald Trump pavaitokambena kuAmerica chaiko vakazvambaradzwa nzeve nebullet, asi munhu wacho akazorohwawo zvake akafira ipapo. Asi zvinhu zvokuti zvanga zvatoitika, saka zvinhu zvokuti zvinenge zvichitarisirwa zviitike. Saka zvakuvhiringidza manje kuti Mohadhi asangana nei ari muofisi imomo, aitwa sei, anzwa sei, chichaitika. Angori kana akutaura kuti inini ndafunga kusiya, ivo varutaura kuti takataenda kunogadzira nyaya dzeekonomi. Nyaya dzese pavanongobuda kuenda kunze unonzwa vakuti tagadzira ekonomi. Zvinhu izvozvo tinozviziva kuti vamunangagwa nemhuri yavo vanotambisa mari yenyika, vanospenda a lot of money in traveling, especially pane transportation nechikafu nezvinhu zvese zvanenge vachishandisa, vanenge vakatambisa mari yakawandisa. Saka vakungotaura kuti ekonomi kuitira kuti vanhu vakanganwe, kuitira kuti vanhu vasazokomplaini, vanhu vasazobvunze kuti nhaye vamunangagwa pamakaenda ikoko makashandisa mari. Sezvakamboitika kumaOlympics paya takaona midzungairwa yedelegation vakatowanda, asi vakomana vaiita maOlympics vanga vari 6 chete, asi takazonzwa kuti kuri kuenda vanhu 76. Takashaya kuti vanhu vese vari kuenda kunodie, vanhu vaienda kunoonawo nyika, vaienda kunocelebrate, hamene kuti kucelebrate kana kuti kunodya kana kuti kunotambisa mari dzenyika. Saka zvinhu izvozvo ndosaka vachiti vakashanya vanotanga kutaura zveeconomy, nekuti vanoziva kuti munhu wese akanzwa kuti economy anotanga kurelax. Asi panyaya version tine torine nharo dzenyaya, tinenge tichida kutonzwisa kuti economy yacho matanga kugadzirisa kona ipi. Kana ari maindustry amasaindirana, toda kutoona mapepa acho kuti mhuri yeZimbabwe neruzhinji rweZimbabwe runge richikwanisa kuziva kuti chii chamanga maenda kunoita, chii chamanga maenda kunogadzirisa. Saka ndo nyaya dziri panapa mhuri yeZimbabwe. Vamunangagwa vadzoka vamo kustate house kwavo, vatoko kuZimbabwe, hameno nyaya dzacho dziri kungoitika kuti imimi makatarisana nenyaya dzese idzi munodzionawo sei. Tiudze zvamuri kufunga, telefriend to telefriend, kuti nyaya version dzinouya nyaya pano dzinenge dziri paversion. Tinotenda kana machinga mapedza kuona mobva malaika muchitiudzawo kuti nyaya dzacho muri kudzionawo sei.